Yeah, wagwan people. This is Lytman Mabvambiri. The kind of take off. Nasa tiskuita zvengu mangoma Twitter live wise. Twitter life, living life with the families. So nasi ngatitange ne respect. Respect. I think not what I think, but respect is for everyone. Zvisina basa age, zvisina basa nekuti ane gauru kana kuti haana, because most of my families vanopa respect munhu ane bag. Kana usina bag unoitongoverengwa seshiri. So guys, my family members, ngatipanane respect kuna everyone need respect. Mwana mudhara mujembere kana asina mari neane bag. So don't forget to follow my YouTube channel Mabvambiri. Then ukauya kuFacebook monibata pana Lytman Mabvambiri. Spotify sata wako. TikTok Lytman Mabvambiri again. Saka ndibate ikoko mondikandira macomments musasi tibetserana tione sana. Takaenda zvafa.